Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipitika Zimbabwe wanda guys. Kana if first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Mswe Sunday last week ndaida kumukira kuchechi makuseni ndakangotanga kungorwadziwa nemudumbu. Ndikatoti kuna adzimai wangu ina ndichakwanisa kuenda kuchechi. Adzimai wangu vakandipopotera vakanzi azviite handiyi kuchechi. Zvadaro prophet pane time yavatombotaura vachiti ngatinamati pane vanhu varida kuvharwa. Takanamata mande makuseni handina kukurumidza kumukira kubasa, ndakazongoenda dzati time dzatifambe ndichisvika kubasa. Pane vamwe vanhu vakavharwa mari inosvika 2000 US yekubasa kwedu. Saka vamwe vangu vazinga vakundibvunza kuti kweyose usina kuvharwa chii kubasa uko. Ndatokoti Mwari waProfeti po andibatsira apa. Ngativabatsire kutenda.